KB Studio. When we is your best in LA, you're on this ball. Yeah. Okay, it's good. Pop nigga, my name is Tarto, you rest odds, yeah? Yeah. Original Captain Boys, Origio, respect now, yeah. Respect the gods and runners. The best viewers. Let's go. Yeah. Ndisati ndapinda mulevo ndoda mese mutomboita atection zvandinodropa ndizve mumamuvu saka chimbokopa maaction ndoda muzive kwandakatangira musazora singa direction haungapinde mugemu usati watomboziva wako captain handingapererwe nezvekuimba ndisati ndapedza kamission pazvinopera ndo pazvinotanga because nehoba mafunction wani mupfana asiri pasiti anonetsa mumalocation ndiri kubvira semoto saka ndise pamafuel station musandiise panzvimba nayard boy nili handisi pop 10 mungandiisa panzvimba najohnson nabosi ndinoda boxen ndine malens akawanda amwe anoda kuita calculation imi nemabhebhi enyu pandiri tine kamwe kaconnection pavanondona vachinditarisa vamwe vanoluza emotion unganidze zvimasongo zvenyu ndoda kutanga kuita correction hamumire pandomira dai matombotsvaga imwewo station kurepi kubasa kwangu andife ndachuzwa imwewo option ndiri kunetsa mustreet imi makafonge extension makambonetsa pa lockdown saka chimbotochinja maposition ndiri kubata mangoma 1-1 ndichitobaya injection tatu muchinda muhombe ndine ese information hamusati mapa level rangu muri kutoshota ka session marami amunokanda kapera kudhara muchinja mapattern ngoma ndovhura nchivhara saka kwamuri ndiri rimwe dzibutton zvamunoimba nditerere because imbiri yanyana satan. Okay. I'm gonna freestyle, I respect you now. Respect you guys. Okay.